Teerera ndikudzi. Zvino Satani hasi wevarume chete nevakadziwo. Pane tutaurisi twevakadzi vandi hapana iyoyo. Mai kwaRights akauya iBeijing inoyi. Hapana izvozvo. Unoshamisa chii? Kana zvindita newo ndokutarisawo ndakadai futi. Amani ningu unopengera. Ndinopenga kuti chii? Iwe haupenge. Iwe haupenge here ndati iwe haupenge. Aiwa iwe hatinyatsotaura nyaya kutaura kuti chii? Itaura nembwa yemunhu yakadai iwewo zvakweyo. Inzwa iwe zvauri kuita kai zvazviitwe nemunhu kwai. Iwe ndiwe munhu kwai? Iwe ndiwe munhu kwai here? Unoshamisa chii? Unoti po! Hapana izvo. Murume anozonzwa kuti noti varume havadi unzarwa. Azvika manje ndakukurova. Kundidi? Ndinokurova. Ndirove karaka ndirova uri mbwa. Kana zvamubata ndozvaanoita izvo. Zvino murume osvika paanoti manje hati ndikana ndisina kumurova ndachi. Zvino kuti ndirege kuve imbwa uyu munhu ngaachinzei manje. Agonyatsovingwa. Vanhu ivava munoona vanonzi varume vakadzi tendai Mwari. Makasungirwa miromo yeshumba. Tarisa pavanorova naivo pachavo. Nekarati ungapamire. Ndirave karaka ndirava rimbwa. Zvino murume anonyatsouya agokuvesa yaunoona nyenyedzo kumeso kuti wara. Nyamba warova dhimoni. Zvambonzo ukarega kundirova uri. Kuzoti arova chiuraya. Handiti wandirova kachiuraya. Ane karomo kapikiri kanongonyamba kachibairira kachinyongosa. Shuwa zvokuti kana ukazoti uti shuwa mwana wangu wechikomana kuroora here munhu nokuti zvaanoita anenge akunge ndiye amiririra vakadzi vese. Venge vese ndo zvavanoita. Unonzwa mwoyo kuora kuti unozonzwira mazita embwa pamusha. Yakunzi urasa ng'ombe. Dzakaenda mahara nokuroora zvakadai. Ugonzarwa uri wamani ngere unochokwadi chashaikwa chiJesu achidai kuparidzwa. Madi kuya kuna Jesu. Inzwai kana Jesu akapinda mumba menyu. Iyo imba tisati taenda kudenga. Mumba menyu munoita ka heaven on earth. Muno experience runyararo because we preach the Prince of Peace. Unosvika murume akaroora adzimai kwavo paanoti mukadzi uyu akafa. Ndinoenda kupi nini? Ndinotaura noupi wa